ndinogara kuBotswana kwaBoroni. Ndinotenda Mwari womuprofita Miracle Paul. Ndiri kurangarira pandakafunga kuti regedza tiende ku111. Takauya tikaenda ku111 nomunhu waMwari. Ndakurangarira takafamba tichidya chingwa nedrink. But taona munhu waMwari ndikaudzwa kuti pa38 days ndiroda kuti mundipe testimony. Pa38 days ndakaona zvinhu zvichitanga kuchinja. Mari dzanga dzisingabudi dzakatanga kubuda. Zvinhu zvanga zvichiramba zvese zvakatanga kuitika. Ndinonyanya kufara nekutenda. Ndakangozoona opportunities munhu angouya zvikanzi say wait, ndangokufunga ini ndine bhazi randiroda kupai pamari yamunayo ka chingondipa iyoyo. Ndatoya ndikati no, I don't have plans for that and never thought of that line. Zvikanzi but munhu waMwari ndatongofunga. The following day ndakangoona munhu anguya nebhazi ndobva angopaka ndobva angoteti mapepa ebhazi ndipe yamunayo ndibve ndaenda. Saka ndinotenda kuti ndauya kuti munhu waMwari mashoko nekumunamato wamakandipa bhazi racho ndo ratauya naro nhasi riri apa riri kuchovha kuya kuBotswana richienda kuHarare. Tinopaka pachitungwiza apa paVelvet apa. Saka ndinongoti munhu waMwari ndinotenda Mwari wenyu. Amen. Ngatibatsirei vakutenda Mwari.